Luke chapter 5. Chapter 5 of the book of Luke, from verse 1. And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God, he stood by the lake of Gennesaret and saw two ships standing by the lake. But the fishermen were gone out of them and were washing their nets. And he entered into one of the ships, which was Simon's, and prayed him that he would thrust out a little from the land. And he sat down and taught the people out of the ship. Now when he had left speaking, he said unto Simon, launch out into the deep and let down your nets for a draught. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word, I will let down the net. And when they had this done, they enclosed a great multitude of fishes, and their net brake. And they beckoned unto their partners, which were in the other ship, that they should come and help them. And they came and filled both the ships, so that they began to sink. When Simon Peter saw it, verse 8. And when Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, Depart from me, for I am a sinful man, O Lord. Verse 9. For he was astonished, and all that were with him, at the draught of the fishes which they had taken. Right. Ndodauti mubati sise maminutes mashoma kwa sara nonga 16 minutes cheto tundipedze. Right. Munokwanisa kudziva vhangeri 15 minutes? Okay. Jesu uri kudedza ma first disciples ake. Ende kudedza kwaakaita ma disciples ake akavadedza mumwe nemumwe nenzira yake yakasiyana neye mumwe. Dzimwe dzenguva kana vaiwanikwa vari pamwe chete vaidedzwa nemadeedzerwo mamwe chete. Mumwe aiwanikwa ari ega akazvigarira pasi pemuti, anga ine madeedzerwo ake ega. Asi at this point I want you to understand something. Jesu haasati ana Peter. Kana aine vamwe vadzidzi anganga vene vamwe vadzidzi, but I am a first disciples ari kudeedza. Ndokuenda parukova pasi, ndokuwana kune varume vaedzerwa vachida kubata hove. Jesu ndokuuya mangwanani, ndokuwana zvikepe zviripo zviri zviviri zvisina chini. Maneti anga achishandiswa usiku achitowachwa, nekuti maneti anogona kungosviba kunyange asina kubata. Zvakawanda zvinosvibisa maneti, dhaka ririmo, mawidzi arimo, mune uswa hunomeramo, mune tsvina dzemo murukova dzinogona kusvibisa neti, asi usina chawabata. Saka kubata unogona kubata, but unogona kubata chausina kufambira. Maneti anga akasviba nokubata tsvina. Ndironzeka zvakanaka. Ndokubva vawanikidzwa naJesu vachaasuka kuseni. Jesu ndokuona mabhoti maviri ari papo, vakomana vari kurova washeni yavo vari papo. Jesu ndokunopinda mune rimwe remabhoti, ndokubva panzi iro rakapindwa ranga rira Simon Peter.
Jesu wapinda ndokubva ati kuna Peter muridzi webhoti, ndondipushawo mbichana ndipinde mumvura nekuti vanoda kunzwa vhangeri vawandisa. Yanga isisiri nyaya yekuti Jesu achiwana pekuisa vanhu kana achiparidza, but yanga yanyaya yekuti iye Jesu ndiye ngachiwana kwekuenda. Vanhu vachiratidza kuti havasi kurivhesa, ende ndokwatiri kuenda as a ministry. That's where we are going. Remember I told you kuti Mwari waingoti musati matanga. But hakuda kuzodii manje? Kuzotanga. Dambudziko ringangovepo nderevanhu vakaita sevakakurumbidza kuofendeka nezvishoma nezvidiki zvaitwa naMwari. Kana yaive intro, then tine vamwe vakatobatwa BP kare. Anichaziva ndofunga nguva yatakupinda ina kuvaitira zvakanaka. Because Mwari kana vachiti ndakutanga. Tichaona chinonzi multiplication mu ministry, multiplication kudzimba dzedu, part every area yaungangofunga nezvayo. Mwari uri kuda kuburutsa nyasha dzekuwanza kuti chese chakakunakira chiwande. Ndizvo? Alright. Jesu ndokupinda mubhoti raPeter zvikanzi ndikandirewo mumvura ndipushire mbichana ndibve kuvanhu. Kuti vanhu vachiramba vachiita pressure vachiona mvura hazvichaiti. Iye ndokuenda nechemumvura zvishoma. Ndokutanga kuparidza vhangeri ari mubhoti raPeter. Bhoti raPeter harina kugadzirirwa kuti riparidzirwe, ndere hove. Peter watadza kubata hove ari mubhoti rake rakagadzirirwa hove. Jesu akati imbotipa kuno bhoti tione kuti harina zvimwe zvarinogona kuraura here. Ndokutanga kubata vanhu ari mubhoti raPeter rehove. Peter ndokuramba akatarisa zvakachiona bhoti rake ratadza kubata usiku richibata masikati. Ati uterere, ndasara nemaminitsi manganipa. Jesu ndokuramba achirova vhangeri. Vhangeri yaJesu yaimita maneeds ema-thousands, but need yaPeter isina kumitwa. Ndinozwika? Jesu achipedza ndopanonzi, and when he stopped speaking, he said to Peter, yes, evhangeri yamboparidzwa ndeye mhomo, ndeye munhu wese. Yemunhu wese yazopera. Jesu unotendeuka. Ndokuchida kuziva kuti saka wandipa pekuparidza ndakamira ndiani. Zvikanzi ndane yako vhangeri iwe Peter. Haisisiri yemunhu wese, but ndeye munhu ane chaakaita kuti ndiwane maparidziro akanaka. Zvirikuzwika? Nekuti wandipa business rako kuti ndipinde mariri ndiparidze vhangeri ndakatsika mubhizimusi rako. Now ndaane vhangeri yomuridzi webusiness raramba kufamba. Zvikanzi Peter akati yevo tenzi wangu, zvikanzi kanda kwakadzika ubate, launch into the deep for a catch. Jesu haasi kuda kutraya kuti kanda ugona kuti pamwe kabanga apeno zvingazoitika. No, ari kunzi kanda for a catch. It's certain kuti kukanda kuri kunoitwa maneti, it's going to be for a catch. Vanhu ava varara usiku. Peter anoti, Ishe, usiku hwese hatina chatabata. Ipapo pandakapaverenga usandambomira ndikati, hazvizi nyore ana baba nana amai kuti usiku hwese a qualified fisherman anoyedzerwa achiti handina chandabata.
Achisi chirauro kaichi. Ndati achisi chirauro ichi. Tiri kutaura neti. Zuva rigonyura kusvika richibuda pasina demba rabuda. Hatisi kutaura nyaya yechirauro chinonomira mumvura kusvika hove yauya. Ndiri kutaura neti rinotevera hove yakarara, yakavarairwa. Asi usiku hwese hove dzichingotiza maneti chete kusvika kuseni. Kuseni Jesu ndo paanoti ndoda kuti ukande kwakadzika kwese kwawakamboona kuchibatwa hove nemaneti. Maneti aishandiswa nana Peter. Azi maneti aya munoti mimi munogona kungoti chero nguva. Aya maneti avaishandisa ndeye usiku. Iwo noti Peter anga asingadiwo kurara. Kana dzaibatika masikati, waidi kubata masikati. Usiku vanokanda maneti, ende maneti anobata dzakawanda usiku nekuti dzinenge dzisingaone. Kuona kwadzo kunenge kwakadzorwa. Painofunga kuti nekwa iri kuenda, nyamba iri kupinda pai muneti. Adzibatwe nemaneti masikati, dzinobatwa nemaneti usiku. Jesu ndokuuya usiku hwapfuura, unobatwa hove, wakazivikanwa nevanhu kuti dzinobatwa murima. Zvavakatichwa kubva grade 1 kusvika form 6 kune mauniversity, vachitichwa kuti hove inobatwa usiku isingaone. Jesu ndokuuya kuseni, usiku hwavakadzidzira hwapfuura, ndokubva ati endai munokanda kwakadzika kuseni, kwete manhero achatevera kuseni. Rakacheka nyika dzichiona dzakatemba. Imi mendai munokanda. Chafunda kuti zvenyu zvamainyeperana isystem yenyika yekuti munobata hove dzakavarairwa. Yedu yekingdom yaJehovha dzakasvinura dzichasarenda mari pamberi pako nepfuma pamberi pako. Saka tiri kuda vanhu vanobuda mumabhizinesi ehukopokopo ekungobata mari vanhu vakavarairwa nechi. No. Tiri kuda fair masikati rakacheka nyika mari ichibatwa semari. Zviri kubatika mushemusherezvi. Vana baba namai tararama mabhizinesi eusiku for a long time. Taita chinamato cheusiku for a long time. Tabata madola mashoma for a long time. Taita mapfekero ambenga achita sakanaka but for a long time. Mapfekero eusiku ngaachipfuura. Takuda zvemangwanani zvinoonekwa nevasinganamate nevahedheni vatende kuti tina Jesu kurutivi rwedu. Garai pasi musanangure maminitsi angu anopera. Makuseni zvatakaudzwa isu kuti hadzibatwe makuseni, Jesu anoti endai munokanda kuseni mugobata. Ndokubva Peter ati we have toiled all night but at your word, but at your word, but at your word. Jesu ndizvo, but at your word. We have toiled all night. Vamwe vanofunga kuti hove dzakazobatwa because vaikanda kuri shalo. Jesu akazoti kandai kwakadzika. No, havana kudzibata nekuti vakakanda kwakadzika. Nekuti Jesu paakati kandai kwakadzika, Peter anoti we have toiled all night, including the place yamuri kuti tikande. Tabva neko kumunga hakuna. Ndakambochiita chibhizimusi ichi, ndakambozvihodha zvikaorera mumba zvinezvi, ndakambozviita zvikabatwa pabhodha zvinezvi. Ndiri kuda kuti vamwe, pane munhu ari panapa ane bhizinesi raakambotraya rikaramba, but ndauya kuzokupuruvhira kuti kuramba kwaro hazvireve kuti raramba. Ndoda kuti upfeke dzimwe nharo dzawanga usina kupfeka musi wazvakaramba. Peter anoti we have tried that all night. Ndokubva azogona kutaura but akati at your word. Kureva kuti rese rakaitwa risina shoko rechiprofita ndosaka rakaramba kufamba. Ndiri kuzivika zvakanaka here nini? Ndosaka marriage yakaitwa pasina chiprofita ndosaka yakanobreka. Chiregedzai tiite imwe yakaprofitwa, regedzai titange zvimwe zvine chiprofita mukati. At your word, at your word. Tell your neighbor at your word, at your word. Ndine munhu here ari panapa ane zvaakamboedza zvikaramba.
Tine munhu ari panapa akayedzerwa achitiraya but zvichiramba. Aiwa, ndati ndine munhu akambokanda maneti here pakabuda pasina chinhu. Nekuti South Africa ine mari, Dubai ine mari, China ine mari, but tine mumwe ari pano akakanda maneti akabuda asina chinhu. Upenyu hwekusuka maneti asina hove ngaupere nhasi nezita raJesu. Asara 8 minutes. Listen. Taneta neupenyu hwekuwacha. Tsvina dzakaenda pamaneti. Isu takaenda kunobata hove. Ndiri kudzika zvakanaka. Mamhepo mwetsvina. Minyama yakabva kure kure ine makore echitevera mhuri. Yekuti ndinokanda maneti angu panobuda paine marara nemahuswa nemashizha angazvipere manhero anhasi izvozvo izvo. Kana ndakandira hove ngaibatike. Ndiri kudzika zvakanaka here manhero anaya. Bata mushe nyaya iyi. Vanopinda nekuti Jesu wati kandai. Kana musina kumbobata usiku, hamuna kubata nekuti ndanga ndisina kuti kandai. Makazviita pasina shoko rangu. Ndiri kudzika zvakanaka here nini? Ndiri kuona vana baba nanamai vari panapa vakanditarisa. Mune zvinhu zvamakazama nemhaka yekuti chikoro ndo chakakupai izvozvo. Vana baba nanamai, isisiri nguva yemadhigirii. Kwatakuenda neZimbabwe hakusisiri kwevakadzidza bodo. Ndiri kudzika zvakanaka here nini? Ini ndaona nemaziso angu aya vakadzidza vachikanganisa zvinhu mudunhu. Ngatiedze imwe system yekingdom yaJehovha. Handisi kuti education yakaipa, but pane painokundikana. Zuva rinobuda hove dzisina kubatika. Kana education yaramba, regedza Jesu ataure shoko. Speak a word, speak a word, speak a word. Jesu anoti launch into the deep for a catch. Unoziva kuti ndikaparidza ndikapedza panapa, mumwe anofunga kuti ranga riri shoko chete harina chinhu. Hakuna shoko risina chinhu. Randiri kutaura panapa ndo rakataurwa naJesu, dzikabatika kuseni. Hatichada mabhizinesi ehukopo-kopo, ehugurufa neukiribidi, ekuvhara-vhara nekukiya-kiya nekunyepa-nyepa. Takuda zvinhu zviri straightforward. Rakacheka nyika. Ndinoda mwana wesangano akantarisa pano. Uchibva pano pese pauchakanda maneti, you shall have a great catch in Jesus' name. Musi weFriday ndoda kukuparidzirai zvengirozi yepfuma. Ndoda kukutsanangurai ngirozi yepfuma. Makamboinzwa? Ngirozi yemari. Regaoni. Let's to go. Listen to me. Jesu avati kandai kwakadzika. Peter anonokanda. Zvinonzi kwakanobatika hove vanamai ningyo. Dzakanopinda mumaneti zvekuti anga kushayirwa nzvimbo. Swederawo. Mumaneti aPeter. Bhaibheri rinoti vachiona kuti maneti haachasumudzika, zvinonzi vakatsvaga vamwe vane bhizinesi rakachoboka. Ndokuona chimwe chikepe chayedzerwawo chisina kubata. Iwe. Ndoda ubate revelation iripo. Ukaona vana Peter vakudedza vamwe vechikepe kuti uyai mutibatsirewo, ivo kuzobvuma kuuya kuzobatsira kureva kuti mava hamuna chirimo. Ndava ane chikepe chakazara kara haende kunobatsira mumwe.
kureva kuti kwanga kuri kuoma kwezvinhu yanga iri Zimbabwe yese yegungwa, hapana anga achifambirwa nezvinhu, yanga iri nguva yekubopa kwemabhizimusi. Mene ndikuparidza zvikudzika panapa. Listen. Vachidedzwa ndokubva vabvumawo nekuti havana chavo chavabata. Reva kuti haisi nyaya yekuti Peter ane minyama stereki, haisi nyaya yekuti Peter ane jambwa stereki. Nekuti masangano ese ari mumvura hakuna riri kufamba. Vese vari kutengesa vari mumvura hakuna ari kutengerwa. Peter azobata akudedzawo. Ivo ukaona vabvuma havana chavo chavadizvo chavabata. Ndokuuya kuzobatsirwa. Inoda kuti Mwari vakuropafadze zvekuti uchada vanokujoina. Ndo pandiri kudai papa. Ndati ndo pakazenda munamato wangu. Komborerwa kusvika waninira ruoko vakasara kuruzevha. Kuti teverai Jehovha wandirangarira muguta. Ndiri kutsvika zvakanaka ere nini? Ndoda kuti Mwari atange nerako business. Kana rasumuka uchabereka tuma bhizimusi twevamwe. Vanenge vachitatarika vakafamba newe vachamirawo vakaita zvinoshamisa munyika. Ndiri kunzwika zvakanaka ere? Get this. Pama minutes asara, maybe 4 minutes. Ndo pane nyaya yangu. Peter abata hove dzakawandisa, anobuda pavhesi ya8 anonzi wakanowira patsoka dzaJesu akati bvai kwandiri nekuti ndiri mutadzi. Chigarai pasi mufedzi. Wakawira patsoka dzaJesu. Jesus. Zvikanzi ibvai kwandiri ndiri mutadzi. Nditarise, usatsikitsire. Nditarise. I want you to get this. Ndichazvitaura maybe 3 people ndo vachazvibata out of my thousands. 3 people. Get this. Peter wabata hove pane kuti achifara ati Jesu handichasiyana nemi. Zvamanditira izvi ndaidziwanirepi dai musipo? Peter anoti ibvai kwandiri. Kureva kuti upenyu hwangu ndisingatobata huri nani. Sei Peter achitaura shoko rekuti ndiri mutadzi? Ndo pane nyaya yangu yandasumukira. Ndasara 3 minutes. Ndiri mutadzi. Sei Peter ari kuti kuna Jesu ibvai kwandiri ndiri mutadzi? Ndopa uchaona kuti Peter haana kutanga kupiwa marevelations vavese naJesu paanoti ndimi mwanakomana waMwari chichichichi. Peter waratidza ane spirit yaipika zvinhu. Ukaona Peter ari kuti bvai kwandiri ndiri mutadzi, hapana kuparidzwa vhangeri yekunzi ngaatendeuke. Abatiswa hove dzawanda kusvika pakuti anokonfesa. Why? I want you to get this. Waterera? Uri pakati pe3 ava here? Okay, let me try. Peter chinopa kuti ati ndiri mutadzi iye abata hove dzakawandisa irevelation yake yekuziva kuti harvest yandawana haienderani nelifestyle yangu. Ndinonzwika? Revelation ya Peter ndeye kuziva kuti chinosaka mabusiness asafambi chivi. Usiku hwese tichizama kubata hove tiri vatadzi. Ndati ndira kukupai foundation yekuti nditange nemi sema partners tigopinda kwacho kune mari tokusvika. But bata revelation ukanzwa Peter akuti ndiri mutadzi ibvai kwandiri apedza kubata revelation. Peter anozviziva kuti chivi nebusiness hazviswere zvese. Hove dzandabata mawandiro adzakaita hadzibatwe nomutadzi. Ndiri kutsanangura zviri kubatikira panapa.
pave ndo pari kudonha vazhinji. Unobata mari inoshamisa kusvikira small house yapinda mumba. Ipapo mungaite semunotadza kundinzwa. Rega ndikutsanangurire zvakanaka. Pamakakuvadzwa naSatani pabrain ripapa, makatoreswa vanhu ndokubva vaiswa pavahedheni vane mabhizinesi ari kufamba vari vahedheni. Mukafunga kuti imi nevahedheni makafanana, ndopa makairasa ipa. Ndikubatira zvakanaka. Haikona kunotora vanhingi nana bhudhi nhingi nana sisi nhingi vari munyika. Nyika zvayo. Wotarisa maitiro ake zvinhu wotinga zvake zviri kufamba. Ko ini ndamwari achibva ada kundiomesera kuti kadiki kandaita. Makatosiyana kubva kuropa renyu. Nekuti muhedheni, terera, ndosaka ndaitsanangura imwe nguva kuti kune vana vanogara mutaundi but vasingagare mudzimba vachigara mustreet. Vasingavate, vasingafuge magumbeza munofugai. Vachidya chikafu kwete chinodyirwa mundiro chemubhini. Chakandwa nemunhu chemubhini. Mubhini mune magaba, mune mishonga, mune zvemafamasi, mune chii, but akaona chidya chehuku chiri pakati pebhini haachiregedze because chakakombwa nemishonga. Anonhonga achidya ende haafe nekuti akapiwa grace dzeutsvina ihoyo naMwari kuti achengeteke munhamo yake aregedze kuurayiwa nezvinouraya iwewe. But iwe wajaira sadza remundiro, regedza kunoti kana nhinga adya zvomubhini woti nenda kudya ondorarama. Bhizinesi remwana waMwari ndati unokuvara nemudumbu rinoita diarrhea isingaperi. Regedza kukopa hedheni. Iwewe kana wakawana information ukada kuita bhizinesi rako pachihedheni, rinorwa newe remuhedheni richifamba nekuipa kwake ikoko. Ndinonzeka zvakanaka. Garai pasi ndipedzisa. Nonga 1 minute yasara ndizvo. Vana baba nana amai, taona vanhu vane mari dzinotyisa vachidonha kugara pasi kudai. Andizwa? Kana minute yangu yapera mundiudza. Ndati nhamo yamuri kuramba iyi iri nyore kuchengeta pane mari yamakuda. Padenga apa pagariki. Ndiri kuzwika here? Hakuna ndege yakambodonha yakamhara, inodonha iri mudenga. Mudenga munonetsa kuswera. Kusumuka hakunetse but kuswerapo. Ndosaka uchiona upenyu hwemwe munhu unosumuka mangwana wadonha, wosumuka mangwana wadonha. Vanotadza kumaintaina altitude. Kuti kana Jehovha wakuropafadza waapadenga, zvii zvinotanga kuitwa kana waapadenga. Ndava kana waapadenga mari ichiwanda nemabhebhi anenge achidiwa futi. Anenge achiwanda. Anongoona saka datobatisisa. Because paunosumudzwa naMwari ukaona wamira mudenga umu, kunotumwa vanhu vanouya kuzokukochekera vachiwedzera load kuti ndege idonhe. Koya muokochekera. Ndava kana pakauya nditerere zvakanaka. Rega ndizvishandise ini ndirege kushandisa mumwe munhu. Ini ndikaita misikanzwa pakauya munhu 1 muupenyu hwangu akasikodanana neni, handina kudanana naye chete, ndapinda murudo naye nemweya uri maari. Ndava haugone kuti kumunhu ndakuda uchisiya zvimwe zviri paari. Paunoti munhu ndakuda iye aine dhimoni, wadanana kunyangwe nemweya wotsvina uri maari. Ndikunzwika zvakanaka. Right, chitarisa uone. Ndabva pane uyu ndapinda pane mumwe, ndabva pane uyu ndapinda pane mumwe. Ini ndagara ndine mhepo dzangu dzekumusha dzekwana Makandiwa dzandisati ndapedza nadzo. Ndonoti kune mumwe mweya futi wakaipa. Ndakuda. Ugoti koche pandiri ndigoti mumwe ndakuda. Ugoti koche ndigoti mumwe. Vana baba nana nditerere zvakanaka. Nditerere zvakanaka. Tarisa varume vese vakasumuka kusanganisira na Solomon chakamupfugamisa newisdom yese vakadzi. Ndinokunzwika zvakanaka nakeri. Kana makuda kusumuka muchandiudza ndifonere kuti mufundisi ari ready kusumuka. Ndinyaso kupa information chaiye nemusoro. Kubva nhasi ita a decision. It's either wasaina kuti unofa uri murombo kana kuti wosiyana nezvivi. Peter
anoti ibvai kwandiri ndiri mutadzi, ndava anoziva kuti mutadzi haite mabatiro akadai. My God, my God, my God, my God. Ndiri kubatsika mushe, ndiri kubatsika mushe, ndiri kubatsika mushe here. Unoita mari inotyisa iwe, but Satan anoplanta a virus into that blessing. Blessing hainetse, blessing ikeke. Kana mari chigarika kunakira mukada kunoita urenyu, mototanga mabvunza kuti makapu mangane eshuga, makapu mangane eflour, mateaspoon mangane esauti, ko mazai mangana anopinda imomo, majompi emukaka. Ukapotsa kapu imwe chete, rega kufunga kuti uchanakirwa kumba kwako sezvawaitwa kumba kwavaridzi. Ndinokudzika zvakanaka. Blessing tiri kuida tese, but recipe yacho hakuna kuda kuiverengerwa sezvairi. Muri kuda kuti ndiparidze ndichisiya zvimwe. Vana baba nana mai, ibvai muzvivi, ndatiregedzai misikanzwa. Kana wanga wakufunga kuti wangu mukadzi andifunga kuti akafanana nevamwe vakadzi, regai ndonotsvaga mumwe. Kana uri kuda zvokuzogara zvakanaka panyika, unoziva here kuti chivi hachikutadzise kuenda kudenga chete, chinokutadzisa kuti uvingwe nedenga panyika. Ndikubatika? Ukanzwa Peter achiti ibvai kwandiri ndiri mutadzi, apiwa revelation yekuti chaitizwa nehove usiku chii. Ndikudzika here mushe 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 mushe. Hapana mwana waMwari ari pano anotizwa nemari, but chivi chakapinda mumwana waMwari chinotizwa neropafadzo. Nekuti baba kana mukaita chivi chiri mamuri, kunyange Mwari achida kukusapotai, but anotya kubatanidzira nechivi chiri mamuri. Because bhuku yavaroma inoti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pekusada Mwari kwose nekusarurama kuri mumunhu. Saka hasha dzaMwari kana dzichiuya pamunhu hadzisi kuvinga munhu, dziri kuvinga chivi. But munhu anozoaffectwa because akachengeta muvengi waJehovha. Hakuna munhu akavengwa naMwari, but munhu akachengeta chakavengwa naJehovha. Saka Mwari kana akutraya kufaita chivi chiri mauri, anopedzera akufaita newe. Aiwa, imi munozviziva kuti tiri munyika yakamborwa hondo. Kune vanhu vekuti kana waizikanwa kuti waonekwa uchivabikira, kunzi vabikirwa munguva yehondo, kunzi wambona sadza ukavabikira, unoiroverwa kwete nekuti ndiwe muvengi wacho, but wakasustaina muvengi akachengetwa newe. Mwari haasi against you, but ari against chinhu chawakaisa mauri, wakaviga mhandu yaMwari. Ndikudzika zvakanaka, ndikudzika here zvakanaka. All right, Proverbs chapter 1. Because there's something. Minute yapera. Verse 32. Verse iyo ichengete because ndo inoshandiswa nevanhu vari ignorant pakupota achienzanisa vanhu vemuchechi nevanhu vekunyika, kuti sei tichirambidzwa izvi asi venyika vachizviita, sei tichitanga kubhadhara chegu mugoropafadzwa vekunyika vasingabhadhari. Tarisai verse here, the last verse. Last part. And the prosperity of what shall what? Munizwisa Moshe. The prosperity of who? Fools shall what? Saka muri kuonera kuti a fool kana aine prosperity yakayozita sei? Ndinonzwa zvakanaka. Regedzai kunongedzera a fool. Moti koinda vachiprosper. Rese rinonzi benzi rine mari harina kupiwa mari kuti rigare zvakanaka, rakapiwa mari kuti rife nokuda kwemari iyoyo. Ndo upenzi hwakapinda muganda redu vanhu vatema. Mari painowanda tinonzwa kuti mukadzi wana hachaita.
tanga kunzwa kuti ai mukadzi wangu achinja mazuva ano mani. Kunzwa kuti pakuda mumwe anoenderana nemari kuwanda kwairi kuita. Mweya wetsvina wakapinda matiri. Ari kunzi fundi yani. Uri kuremember pane mavhesi iri mubhaibheri inoti benzi ndo rakati kudi? Anditika? Wese no matter ndi billionaire kana asingatende kuna Mwari is a fool. Alright, vana baba nana mai. Chindiudzayo because ini makurira ndakaitaka kutaura chokwadi rekeza ni confess. Makurira ndakaita pese pandaiona munhu ane mari ndaimubiga. Ndo makurira ndakaita. I was brought up that way. I was made to believe kuti munhu wese ane mari anenge anofunga kupfuura vamwe. Kusvika ndaona vhese. Zvokundishamisa kuti ndifunga kuti kune klasi yemapenzi inovaka dzimba. Vari pakupenga kune degree rekuti havadi kugara mustreet, vanovaka dzimba dzavo, vanofamba nemota. But vari mukategori yemapenzi. Just because vakaramba Mwari, mapenzi. Indaiti wese wandaona ane mari ndiye akachenjera kupfuura asina. Kusvika vhesi iyi yandivhundutsa. Pfuma yemapenzi kuti kune mapenzi anopfuma. Richitoda kubatsirwa. Zvino kana raane mari ndiye anachariparidzira. Iro riri benzi. Richaudzwa nani kuti unopenga? Acharigona raane keshi iro richipenga. I'm very, very heavy on this because sooner or later you are going to begin to doubt my anointing. Kufunga kuti ndafunga anointing yawa ndifunga kuti inoyasoshanda. I'm not sure. Unoti ndifunga kuti inoyasoshanda because ndo kushanda pandirizvi. Iri kundigona sei? Ndironzika zvakanaka. Ndironzika zvakanaka. Ndironzika zvakanaka. Handisi kukupai zvandisina kumbotraya. Zvandiri kukupai ndo zvashanda pandiri. Zvichiita. Zvikubatika mushe. Zvikubatika here mushe. Vana baba muri kundinzwa here? Vana baba muri panapa? Vana baba muri kundinzwa here? Get this. Get this. Unoziva here kuti Josefa wapiwa hope dzeprosperity. Kwakamekwa sure kuti asati asvika pathrone ngapaiswe mukadzi panzira. Ndironzika zvakanaka. Ndiri kukutaurira vana baba nana amai ameno kana ndine chifundisi chechinyakare. Kana muri kuda kuzama manamatire enyaya echitsotsi umambara stereki, imi rufunga kuti Mwari achatendeuka ogoti hata ngatichidzima mavhesi ese asina basa. Vana baba chivi nana amai hazvina mhosva ibhotiki kana misoro yaunogadzira yevanhu. Chivi chinokonzera hove kutiza parima rakati ndo. Peter anoziva kuti mawandire akaita hove idzi, mabatire emari andaita haibatike nezvivi zvandinazvo. Panofanike pakushanda utsvene hwemwe munhu panapa. Uri kubata concept yacho? Chiri kufaita mari dzevana vaMwari misikanzwa. Misikanzwa. Every time you unonzwa shoko rakadai unonzwa kuti akamana nhasi ndokanzura. Beta kuti tendoka chako chako ndava otherwise. Zvinongouya musi wazvaparidzwa 2-3 days down the line. Power racho richakakubata. Usati wasvika pathrone panoiswa mukadzi waPotifa. Ende Josefa kana ukamira ukatora mukadzi waPotifa, you never know zvauchaluza pamberi apa. Kune vanhu vari panapa vanotori nemari evari muchivi, wofunga kuti chivi hachisi kurwa naye. Ungadai uchiziva zvaungadai uinazvo zviri nani,
Kupfura zvawina zvezvi. Chivi chino attack a blessing. Chivi. Pabatwa hove Peter anoti ndiri mutadzi. Utadzi wapinda papi? Anoziva chinosaka hove dzimutize. Chivi. Mwari pakuda kukusapota anozoti do oti ndakusapota nechivi. Pakunyima chivi akunyima newe. Rudzika zvanaka. Ukaona Mwari vasingade kukusapota, chavasiri kuda kusapota chivi chiri mauri. Bhaibheri rinoti nekuti ziso rake haridi kutarisa chakaipa. Ndizvo. Soko kana chakaipa chapinda mumunhu, kureva kuti munhu ari kufamba panyika ziso raMwari risina kumutarisa. Wagarwa nechinhu chinosaka Mwari vasade kukutarisa. Kwete nekuti havade kukutarisa, but nekuti wakatakura chisingade kutariswa naMwari. You need to confess. Haisi nyaya kuenda kudenga chete, but kuti denga riti vhizitire pano panyika. Tinofana kutanga kuita upenyu huri straight forward. Straight forward. Tinzwisise kuti kana uchikrosa border uchinorara rukuvatepi, your husband must know. Tipo namba dzepahotera tizive ndiani akutora pavaburuka bhazi ngazvizikanwe. Ndinodzika mushe, ndinodzika mushe, ndinodzika mushe. Ini ndakaona vanhu vazhinji vane minyama, ende pandakaitresa minyama iyoyo muchiprofita ndakaona zvichidzokera pachivi chaakaita. Unoziva here Jesu ane munhu wakaporesa ndokubva ati wapora zvako, but usanotadza zve kuti zvakaipa kupfuura zviregedze kudi. Kanipedzise ndiri ipapo. Jesu aporesa munhu ndokubva ati usanotadza zve kuti chikuru chakaipa kupfuura ichi. Funga kuti murume airwara nei, hapana chiri paari chaishanda. Nzokongotaura ikoko wanga akapera zvekuti hakuna chimwe chiri kushanda, but Jesu agomupa revelation yekuti kunotori nezviri wese kupfuura izvi, ende zvichauya kana waenda kunotadza. Funga kuti murume uyu ndiani akambomuudza vhangeri kuti kurwara kwako kwakatanga musi wawakatadza. Because unotadza nhasi, after 3 months wotanga kurwara. Unotadza nhasi, after 3 months wofayiwa basa. Kuti ubatanidze chivi chako nokufayiwa basa, kuti ufunge kuti chii chakaitika. Nyamba Mwari vano withdraw supply yavo ndava havasi kuda kusapota chivi. Alright, tine problem yekuti vanhu vanoda kuporeswa, vanoya vachirwara, mufundisi ndinamatireo, but ukavaudza chivi chavakaita havadi. Jesu apedza kunamatira munhu wakutofamba chibidi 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 chibidi, zvikanzi ngomana usanotadzazve. Ukanzwa pakunzi zve kureva kuti ane chivi chaakaita chakakonzera kuti miviri wese uyu usashande. Ndinodzika mushe, ndinodzika mushe. Anhu aMwari dai mainditeerera zvenyu, kumbongonditeererawo zvenyu, kumbongondipawo kana mwedzi 3 wokungotendekawo muchingoti chero zvisina basa zvandaparidza muchingoteererawo. Shuwa unonakirwa nechivi ichi. Uri kuziva kuti zvingane zvawaruza, zvingane zvawaruzisa vana vako nokuda kwe1 day 20 minutes dzemafaro. 1% wasaina haarambiki akaita sei. Kana watora musikana wekutanga, wechipiri, wechitatu, alright, uchada wechingane kuti uziye kuti vakafanana. Uri kufirei. Ende vasikana vacho handisi kutaura nababa chete, kanda vari kutorwa vacho vasikana vari panapa nanamai vari panapa, ndimi vacho futi imi.
hasi kupfimba navega kana baba. Ndikudzika zvakanaka. Munhu ari paralyzed ari kunzi usatadzezve ndava kune zvinopfuura kureva kuti anofanirwa kupiwa memory yekuziva kuti chivi chandakaita ndechipi, ndava anogona kunochipama. Pouya zvimwe zvinopfuura izvi, tikagona kubvisa vanhu pazvivi, taisa vanhu mumaropafadzo. Zvivi mukadzi waPotifa anofembedza, anonzwa hwema hwechigaro kuti bambo vakuda kurangarirwa, nanga asingakude. Kana waifunga kuti uri murume ane mahoba akadii unotamba iwe, vanonzwa hwema kuti pane makomborera akuda kuuya mwedzi uri kutevera. Panoiswa munhu munzira yako anouya kuzocontaminate the blessing of God. You are fighting against your own blessing. Get out of sin. Get out of sin. Get out of sin. Get out of sin. Chive ngachiregedzwe. Unonyeperei? Unonyepere, ziya profession yako, ziva maboundaries yako. Inda uchinyepera vanhu. Inda uchilea foundation yenhema rinosumuka sei. 90% yavanhu vakadhila navo vakanyeperwa vese. Haugoni kutaura zvazviri. Kana usingagoni kuzvisupply, taura ndizvigoni. Ndinoita nezvakati. Kuti chese chadiwa nemunhu ndotoziva kwazvinowanikwa. Rinosumuka sei rakazorora panhema dzakadaro. Ha? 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 Taura zvazviri. Okay. All right. Oh, chauri kuda ndachiziva kune mumwe anoita izvozvo. Iwe usina mari muhomwe. Be a man and a woman of integrity. Zvausingagone ngazvizikanwe kuti hauzvigoni. Nosara wakabata mari dzevanhu, mari yamai nhingi, mari yasisi nhingi, mari yabhuti, nyika yese ichichema nokuda kwemunhu wani. Mamhepo iwayo unoadzingirwa nani? Unosumuka nekupi? Zinomirira chihove pamunhu akadai. Haikona kuti pawapedza basa kunosara kuchichemwa. Ndava kwabviwa newe. Unzanga ari pano. Une nherera dziri kuchema, une chirikadzi dziri kuchema. Zvinobviswa nei? Ndiri kukudzai zvinhu ka endai munogoogla, endai munotsvaga. Hazviwaniki izvi. Ndiri kukudzai staff satani yekuti kana ndapedza panapa anoenda akanditsamwira. Ndava chaari kuda ndechekuti tirambe tichiudza vanhu kuti vanokomborewa tisingavabvise muzvivi. Andina doubt nenyasha Mwari dzaakandipa. Ndikaropafadza munhu anofanira kusumuka chete. Andina kuuya ndega kubasa ini, Mwari akandidaidza. Akati enda unosumudza vana vangu vabvise munyika yeuranda. Zvinoramba nepapi? Ndiri kutsvaga vanhu vanoshingairira utsvene. Uchitatarika here and there, uchidonha, uchimuka, uchikonfesa zvivi zvako,
zvivi zvako pamberi paJehovha. Handisi kuti hauchakanganisa, handisi kuti hauchadonha, handisi kuti hapana mistakes, anoitika, but wira muruoko rwaJehovha. Onekwawo pakunamata kwako, misodzi ichibuda, uchiratidza kuti zviri kuitika sahausi kuzvida. Jehovha ndibatsire ndibude muchinhu ichi. Nzara yako neshungu dzokubuda muchinhu ichocho ngainzwike. Zviregedze kudadisa, kupoza nazvo. Kune munhu kuti anosvika pakuti unotodedza kana musikana wake waina anodedzwa nekuservice kwese. Kunzi wakambosvikira uchechi kwedu, vagopinda under same environment, pane mamiracles akadaro nemaprophecies akadaro, mwari koko akagara nemukadzi wake achinyatsoziva kuti ane utsotsi newake mukadzi, kusvika makugona kutorana vana baba nana amai, moenda kulunch, mokonfeserana zvivi zvenyu, wotaura kuti ndakakutadzira mukadzi wangu, kana wati haugona kundiregerera ndochiparara zvangu, kana uchirongedza uchienda, zvanani kuti ndisare naJehovha ndarasikirwa newe. Pane zvivi zviri kudyarwa nemweya yetsvina mudzimba dzevanhu, munosara mogorera kunamata nokutsanya. Satani akadyara evirus, hamuropafadziki. Abuda aziva kwake, aziva kwake, hapana anoudza mumwe zvaitika kwaswerwa. Unongozwa tititititi, message yapinda, yaverengwa, yadelitwa, sara kunobata foni haisisipo. Yaendepi? Kana yarasika ngatiione tese kuti yarasika ichibvepi. Ndava dzinorasika hongu. Transparency inodikanwa, kutendeka, kureverana chokwadi, taura kwawaswera. Ndinokuzwika here? Ndinokuzwika here? Ndinokuzwika here? Unourayirwa ropafadzo. Ine ndine chifundisi chine macrowds, ine ndinoziva kuti Mwari paakandituma kuti ndinobatsirira vanhu pasi pafoni, kubva pandakatanga chifundisi kusvika nhasi, madzimai andakataura nawo pafoni vakwana kuita 4 vachitanga chifundisi, ende vese vanozikana naadzimai vangu. Madzimai kwete madzimai amuri kufunga, vane maneeds avo zvokungotiwo mufundisi ndine problem, votexta problem yavo ndofona back i4. Kana uchipfuura ivavo munosumudza maoko enyu panapa pandakafonera madzimai vangu. Wakandiwanerepi? Ndikudzika zvakanaka. Unoziva here, Bible rinoti he who breaks the hedge, the snake shall bite him. Kureva kuti munhu wese akaisirwa hedge naJehovha, but ibasa rako kubvisa minzwa yakaiswa naMwari kuti nyoka ipinde. Uri kupinza nyoka mumba mako wega. Nekuti handidi kutaura here nemi, ndinoda muri vana vangu, but ndoziva kuti Mwari anondituma pafoni. Ndakadedzwa naJehovha mafoni asita ako muno. Ndinodzika zvakanaka. Ndinodzika zvakanaka. Hello, friend yangu. Unoita dozen rese reba friends. Ma relationships ako ese. Ukawirirana nemadzimai biyako, hamuswere mese. But vichikomana vakomanawo ukaita ushamwari dzechikomana hadzidi kuswera newe, asi vasikana. Chii chiri mauri chinoattracta vanhu vakaita sei vavo? There is a curse. There is a curse. Minute yangu yakurebesa, there is a curse. Jesu akakupa righteousness yake, akakuti launch into the deep. Ini ndinotya, ndakatya rimwe zuva, ndakaenda pane umwe munhu, ndobva ndamupa prophecy. Ndikati mai mufundisi, ndakuda kuprofita munhu imakateerera.
ndova ndamutsanangurira ndikati iwe upenyu hwako wakadai. Few days from now pari kuuya munhu akadai, ndamutsanangurira mhando yemunhu ari kuuya muupenyu hwake achakuudza kuti ndinokuda, nezvaachauya akaita, nezvaanenge akapfeka. Ndikati ukangobvuma bedzi ndo pari kupararira upenyu hwako. Ukahwina ipapo uchasvika pakati nepakati everything. Takamupa ndongaita a week ndakamutsanangurira. After a month ndokusangana nawo vari vese. Iko zvinochitaura dai vari kudanana. Unosvika paunoti saka munhu anodei, munhu anodei. Chiprofita ichi hachisi chemunhu wese, kune vasingafanirwe kuprofitwa. Sasana kwazvo ndiye munhu kwema kamuziya semunhu waMwari. Ina ndakutaura zvese amai vaiziya nezita remunhu wacho tairiziya zvese, kwete nekuti iye hafanira kunge achirorawo, anofanira kundoroora kumwe, kwete apa. Bo tinoziva kuvhengana kwemweya yacho kuti hapana chinozobuda. Turunzika zvakanaka. Alright, mungati asi zveshuwa kuna mwana asinganzwa. Kwewe unonzwa. Iyo profesi yandiri kupa iyo ishomai. Ndiri kubvunza iyo Habari, ukanzvenga zvivi ukakanda dhola muimba yaJehovha, dhola rinokuitira zvimwe zvaunoshaya kuziva kuti akomana richiri dhola here. But Satan akameka sure kuti munhu wese apa dhola rake ane kamwe kanhu kari kuramba kachimunetsa, kari kufighta blessing. Integrity. My spiritual father, he was talking to me. He was saying, our visitor, he was saying, Papa is on the top in terms of integrity. If he goes to any assembly, what he says, it will come to pass. If he tells you, I'm going to raise this much, it will come out. But if any other man of God tries to do the same, it will not come out. And I said, what's the secret? And he said, he's a man of integrity. The whole of Ghana, they know him as a man of integrity, man of his word. You see, because waka maintain integrity, attracts zvinhu zvakanaka muupenyu hwavo. Inini, I also have a father. Tosaka ndakati ndoda kuwanawo baba vangu, baba vanondiudza mararamiro. Ime muchiri kuti munhu wamwana anozodzaka kuda kunyakuzivisa zvakazowanda-wanda, haungazotaura zvese nezvesvo, haungazodii kadi, unobva wada kupinda muupenyu hwevanhu here kana mufundisi ngazviperere kucheche. No. Kana wane munhu wanoti ndibaba vangu, vanofanira kukuudza kunosvika pamini brief. Ndiri kudzwika here? Kana uchine zvimwe zvaunofunga kuti uchaita wega usingadi kuti ndikubatsire, ndosaka uri kutambudzika. Ikoko kwawaviga ikoko ndokunosara Satani ikoko. Ndinodzika zvakanaka.
Is it true? Is it true? Kuti vanhu vakakuvenga. Une vangani vaunoda? Is it true kuti vanhu havadi kukubatsira? Une vangani vaukabatsira? Is it true kuti vanhu vanokufungira vangani vaunofungira? Vanhu vaMwari, it's not easy. Hazvizi right pamberi paJehovha. Kune mamwe major decisions ekuti handingati ndine mukadzi agere apa uyo ndigonotatapurana nechikwereti chekuti anokaruka ungoona zvinhu zvaakutorwa haana kuudzwa. Ndiri mumarriage covenant, ndoita madecisions akadaro ende handimutauriri. Mwari haasapoti project yakadaro. Ndiri kutsanangurira zvinhu zvinokonzera Mwari arwise. Ndinotsika zvakanaka? Ndinotsika zvakanaka here? Budiranai pachena. Vasikana muri panapa zve2244 vakomana izvo ndiri kutaurira. Nyaya yekuita maboyfriends haitange waroorwa. Unotanga kutrainwa uri musikana, ukaona wagona kumanager more than one. Uri kudzidziswa kuti zvinoita kunyange waamumba. Simba racho hauzorigona. Unovadii vatatu nguva imwe chete? Unovadii vaviri? Ndakuona kuti ari right ndeupi? Uri right. Usaka ari right, uri right. Handisi kutombojoka uchibva panapa enda unofona vanhu ngavarambwese manheranhasi vanhu ngavarambwe sekurambwa chaiko chaiko. Tingatadze kuropafadza mwana nezvinhu zvemanga izvo. Unotyirwe nguva hama dzangu, hapana chinhu chinorwadza sekuti unoprofita unoona upenyu hwemunhu. Remember ndaimbotaura tiri ku state lottery. Vangani vanga variko ndichitaura kuti ichakwana nguva yekutoita kusumudza munhu 1 chimuprofita. Vangani vanga variko? Remember tiri ku state lottery tichangotanga kuti Mwari uchatipawo grace. Ndiani aiziva kuti chasangana naye spiritual father? But hapana chinhu chinorwadza kuti unoona vanhu vachipfuura pasova vari 2 vachienda uchinyasoona kuti vari kudanana. Mwari agokuratidza upenyu hwavo hwese kwauri kuenda. Hapana hwani waunomisa ipapo ukamuudza akakunzwa. Hapana. Ina handibatwe kumeso naatendency nekuzara kunoita vanhu. Vanhu vanogona kuuya vogara so. Ndava kana vanhu vajaira voice rako vangokuda zvako. Vanouya vachigara. The man of God here was talking to me. He was saying, in America, we have never seen anything like this. Those guys, they can talk. They can talk. But there's no power. Huh? Can you imagine? Can you imagine? He was saying to me, what I saw here. Now I'm planning to come to Zimbabwe forever, just to be under this ministry. Can you imagine? He was saying, in America we have everything, but there's no power. We have it all in Zimbabwe. But tinoda kuti Mwari araise vanasikana vasingabatiki. Hazvina mhosva wakambotambisirwa upenyu hwako, hazvina mhosva wakambomitiswa. Ndezvakaitika kudhara izvo. Unogona kutanga kuchena mase usina kumbobatwa nemukomana. Unodauka zvekuti vanoti kochii. Iwe uine vana vatatu vari papa. Mumwe nemumwe ana baba vake. But ukaita decision kuti zvakaitika nguva iyoyo, iko zvino I am a new creation. Panotanga imwe ropafadzo inoshamisa paupenyu hwako. Ingoita decision.
And you will see. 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 Muchaona mukaita problem. Amai nemurume wenyu Makandiwa. Mukaita problem kana kushaya mari kana kurwara mumba kana kudi tanga ine pa confession. Jodi mina mato yenyu mishoma munoita mba. Minta mitsanyo mishoma. Evangeli shoma. Transparency inokupedza imba kuvharwa kuti pwa. Nekusabudirana pachena. Muri kuda mari. Muri kuda anonzi ma true riches. Ndoda kukubatsira muregedze usiku hwese ana baba nana mai. Mune vanhu vari muno vari kutiraya kushanda. Bhodha rapfidza. Mapassport achinjwa apera nemidhito. Vanhu vachidzoka maneti akasviba. Waenda wadzoka. Wodzoka uchishamisika kuti kuenda zvinhu zvisiri kufamba. Inga chegumi ndiri kubhadhara. Chiri kubhadharwa nani? Abvepi? Wanga uinani? Who is this person? Who is this person? Overflow muri kundinzwa? Oh. That's okay. Right. Right. This is the true gospel. This is the real gospel. I want you to just go before the Lord. Some of these things, sometimes, you know what? Even myself, do not know, and do not kundikana, do not buy my wrong judgments. Do not fungira zvisirizo. Do not taura zvisirizo. Do not realize that I confess every day. We are all sinners. Kana usina chivi makorokoto. Kana wina cho. I want you to know that God is ready to forgive. He is ready to forgive you. Kana poverty iri pauri iri kukonzerwa ne sin. I want you to locate that sin. Identify that sin. A little leaven. A little leaven. It leaveneth the whole lump. A little leaven. Identify the area. If you want to be honest with yourself, you can easily, even right away, point at something. Strength, but area E. Don't know the same romo wangu singagona kutaura chokwadi. Autozvidi, but every time you go for muromo wako nukaruka wadi wakutongonyepa. It's a force. It's a force, but there is a higher force. You need to apply the blood of Jesus in that area. What I can't die poor because of this area. Kana kuine muma akaikunda say, give me strength, Lord. You ask the Holy Spirit. The Holy Spirit is your helper. You ask Him to come into your life. Help me, Holy Ghost. Help me, Holy Ghost. I can see you are taking me far, and I'm going far. But chini chachigone kundidzivisa kufamba rwendo rwangu. Ndipe simba moya mcheme. Give me strength. Give me strength. Give me strength. Give me strength. Kumbira simba moya mcheme pamusoro pope. Give me strength. Holy Spirit, invite the Holy Ghost. Give me strength. Give me strength. Give me strength. Invite the Holy Ghost. Holy Spirit, I'm weak. I'm not strong. I can't do it alone.
Help me tonight. Help me go through. Help me tonight. Help me to pass over it. Help me, Holy Spirit. Give me power. Give me power. Give me power. Give me power. Say it. Say it. Say it. Say it. Be honest. He's going to help you. This is not just a prayer. The Holy Spirit is going to help you from today. Cleanse me, Jesus. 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 Batsiri wana mweya mswene. Batsiri wana mweya mswene. He is our helper. Tinokundikana. Tinokundikana nguva zhinji. But he is there. He is here to help. Ask him now. Ask him now. He will do it for you. Ask him now. Help me, Holy Spirit. Forgive me, Holy Spirit. Cleanse me, Holy Spirit. Cleanse me, Holy Spirit. Cleanse me, Holy Spirit. Cleanse me, Holy Spirit. By your precious blood. By your precious blood. By your precious blood. By your precious blood. Jesus, your precious blood. Jesus, your precious blood. In Jesus' mighty name. Now listen. I've got a very, very good example. I need to pray. I need to pray for a few people. I've got a very, very good example. Kumusha kwedu kwatinova. Tinemwe murume angasinga namate for a long time. Nyamburi yake yese. Anga ine zvigayo zviviri. Panzvimbo dzakasiyana, mashopping center akasiyana. Paakatendeuka, vanhu vese vakati Mwari ngaakudzwe. 2 weeks after kutendeuka kwake, zvigayo zvake zvese zvakasiza. One day. 2 weeks atendeuka, zvigayo zvake zvese zvazvagrounda. Iye munhu auya kuna Jesu achinzi nhamo dzako dzapera. Ndokubva dzatanga. Chii chiri kuitika? Chii chiri kuitika? There are certain things which will begin to fight against you because you are born again. And listen to me. Because Satan anoda kuti uhwine chigayo urasikirwe naupenyu hwako. Ukapa upenyu wako kuna Mwari, ukanonoka kubuda mune dzimwe tsika dzinodzoka kuzvigayo, the devil will begin to work against you. Because uri munhu akapaza jeri but ukabatwa wamboripaza. Matritirwa aunoitwa na Satani akasiyana nemunhu asina kumbotiza. Kana wana Jesu wane information ibva wabva mutsvina dzese kawana. Because tsvina yaukazongoibata futi unoziva rinenge svosve rawira mumukaka nokurumidza kuzviona, but parakambowira mumuriwo maidya zvese. Pane zvinhu zvekuti chikazokumhara wamumba yaMwari chinokanganisa mukaka wese, chinoonekwa, chinokufaita. Une zvinhu zvawaigona kuita uchiri kunyika, zvinhu zvichifamba, but usazvipa mhewa yemumba yaJehovha. It will work against you. It will work against you. Inendire muranda waMwari andibatwe kumeso enda hakuna anouya kuzondinyepera. Ndokuna kupa 2 hours dzekunyepa. Uchinyepera kushamisika zvakati zvinhu zvangu zvakazodaiso zvatorwa pabhodha zvadi.
uchita ngemutsvene uchindikuti ndashaya kuti chii chiri kukonzeresa. Nditi yasoziva kuti uri kuziva kuti uri kuziva. Ati waste prophecy. Ukusiya uchi waste time yangu uchitaura. Because ndakaiparidza kudhara nyaya iyi, haungauya kuzondibvunza nhasi. Uri kuziva pausiri kugadzirisa. Inini mufundisi wako wari kubvunza ndikaita the same. Ndinodonha sewe. Why usingatya area iyoyo? Identify my areas iwayo. Woziva kuti ndakuda kuvhara mwena iyo iri kupinda nenyoka muupenyu hwangu. Ndanzwika here? Baba, ndangosarudza kukushandisai. Kana maituka musati matendeuka. Zvichiita mazotendeuka mukatuka. Kutuka iko kuno kufaitai. Zvoita kunge kutendeuka kwamakaita makawesena zvinhu. Kukontinya netsika dzekoko imauya kuna Jesu. Mangouya kuna Jesu, surrender everything. Nema weaknesses zenyu isaya pamberi pa Jehovah. Moti Mwari ndine problem iyo. Ndibatsire. Ndatouya hapana koma kwandichaenda, ndiri tsotsi. Ndatouya ndo upenyu hwangu. Ndakauraya ndine zvituna, ndakauraya. Ndakadzihwina nyaya dzese kumakotsi nechibati ndine mhosva pamberi penyu. Chindibatsira ndoenda kupi? Upenyu hwakadaro Bible rinoti iye unosumudza vanozvininipisa. I love you so much. God bless you. See you on Friday.